Was it 10 minutes? Was it 10 minutes? Was it 10 minutes? You were surprising, nilijiona jipiga kujipenya jishika pandeka post the beautiful pics mama balaiga then I went on with it. The kiss was so nice, we did it like twice. I was on the tinda uda mufaro wangu ndiye ziremesei andi musie rese zangu ndiye saka chese jamara torai wamadarorai asi uyu msambate musamubate zese zamara torai wamadarorai asi uyu msambate musambate zese zamara torai wamadarorai asi uyu musamubate musamubate uyu musamubate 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 uyu musamubate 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 moyo wangu ndiwe unawo, funga zangu ndiwe unazo, hapana kana chandoshuira, ndiwe wega uri pana moyo wangu nakaba iwe, hapana chandoshuwa ndiwe wega moyo wangu wakatoro sandirega, ndiwe wangu wanashuva kuve naye kusvika ndapinda muguva zvese zvamandatorai wamadarorai asi uyu musambate musambate zvese zvamadarorai wamadarorai asi uyu musamubate musamubate uyu musamubate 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 uyu musamubate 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 ndakada iwewe and I made a promise kuti ndichakuda kusvika mukuva kusvika kupera kwayo nguva kuva pandakuziva handichakusiya saka zvimwe zvese torai believe on my queen pangazopaizika mungazoshamisika kozi ndakadaiye zvese zvangu ndiye upenyu hwangu ndiye zvese zvamandatorai wamadarorai asi uyu musamubate musamubate zvese zvamadarorai wamadarorai asi uyu musamubate musamubate uyu musamubate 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 uyu musamubate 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 Was it 10 minutes?